mune zvekuita mvura. Amura, what do you want to say to your wife? Huh? What do you want to say to your wife? I'm recording. Ini, I want ningrekini Joyce kuti auye kuno tigare pasi. Vazie everything. Kana vanga vaya kuno, I don't want to go. Nikaenda kunono kuna kuwana medication. Ndo dzoka. Iko zvinezvi ndine musha kwa Tsamutima. Takaronga, zvatakaronga kuti izvo zvinhu zvifambe. Ndoenda. I've been let down na Caroline. Imba iyo inoda kuti ivakwe iite everything. I want to have that house built and everything. Amai wako, she's a lucky lady. Tika waka imba yikapela. Manangu, it's an asset. We make money. She makes money. Nemalojas. Okay. Yeah. That Caroline, wakatawa zwatawa ne murungu wake panapa. No, leave it. Zvidhinha zvese zvakaungana, gravel raungana, nekuti amai ako tivake imba iyo. Tavaka imba iyo, we put lodgers. Then we are home and dry. We don't even request, kana iwe kana paine anything choda kuti chiitwe, iwe mwana wangu, you are responsible. You can fly up to here and see kuti, and this and that.